mucheche anditovazivewo vakabva ndiri mucheche ndikazara ndichirerwa nevavakitsani ndikazara ndichirerwa nevavakitsani pane pasi ndovaibhadhara mari yepasi mari yepasi kusvika pare nhasi ndovaibhadhara kusvika pare nhasi mari yepasi pane pasi Pana 12 minutes past 9 ndipasongwa dzachoka pane dzinodzenga ntore mukana dai unochingamidza muimbi wandinaye mukati mezuva ranasirika nditi madoswera sei taswera zvakanaka maswera seiwo right taswera zvido right vari kudzimba vangana unyadzozoti ndiani chazvezvo muimbi wandinaye mustudio muzara nhasi ya mustudio muna Love Mumapeto nezvoda zveexpress anobva kuchipinge. Alright, munobva kuchipinge saka muchiuya kuno kwabva mulonche matosumuka kubva kuchipinge kutobvange kuchipinge. Right tikatozoti mimi nyaya dzezvemanzizi dzanyatsotanga sei? Ya nyaya dzemumanzi dzakatanga kubva mukuzvifarira mukuona vaiita nguva dzose ndichatenda mashows evamwe vaichiita saka zvakandipa shungu dzokuti nditangewo zvekuimba. Saka zvekuimba ndakatanga muna 2016 kusvika pari zvinezvi ndakarekoda album rangu rekutanga muna 2018 inonzi zvazviri ndo zvazviri ndikarekoda single track inonzi marwadzo cyclone dai ndikarekoda rechipiri rainzi ironi zvagara zviri matiri ndikarekoda retatu rinonzi zvinowanikwa ndikarekoda single again manake manake iro ndapakura damba refu iro rine 7 tracks rinonzi zvinoenda kwazviri zvichirawo today zvinoenda kwazviri zvinoreva zvinhu zvakawanda paalbum ipa pane song inotaura kuti kana waita zvakanaka kubhori zvakatonaka zvinotendawo kwazviri nevanhu vese vanongaitaona kuti uyu wane rudo uri kuita zvinhu zvakanaka saka zvinhu zvese zvinongoenda kwazviri zvakatonaka zvacho uye zvakashata zvinogona futi kuenda kwazviri zvakashata anditi izvozvi album iro riri ndauya naro kuno kunhepenyuro yeruzhinji kuchaunga
saka ndakangorigadzira damba refu ndichitoti rinoenda kwazviri, saka rauya kwazviri. Saka unokuwo ndo kwazviri kwacho nekwatiri mukati mezuva ranhasi zvemene. Right, mataura mwati mimi damba refu takabata mukati mezuva ranhasi harisiro damba refu nyore kutanga, zvichiro kuti kumashure uko makamboita mamwe madamba refu nemasinguza manga muchidai kunotaura. Tisingazoti makangotanga muchirova musambo wesungura here kana kuti makatangira ipapo? Kungonyuka kungoti nyo kuita chitubu ndingori musungura imomo. Right, taroa kambo kanonziko nherera munhuwo muchidimbu kambo kama kakanyora zvaita sei? Ya kamba kandakanyora ndaona kuti zvirimo mukurarama kuti vanhu mwana akanga afirwa nevabereki, musi wanofirwa nevabereki hama dzekwababa kana dzekwamai vanenge vachibata nherera zvakanaka, inenge ichiputwa misodzi, ichibatwa, ichibhabhadzirwa. Vamwe vanongozongochemera nherera kuti atipe ndinochengeta inini. Mushure memazuva mashoma mai vabva kuchengetwa kana baba vabva kuchengetwa, nherera inonge yakubata nhamo. Nongo mamuzwa kaucha lavha pachibhuya kuti unogona kutosungwa pajoki iwewe muzochaira iwewe kana uri nherera zva. Saka unonge uchishandisa mabasa amwe akaipisisa ukuthi kuchikoro pamwe pacho hauendi, kana waenda kuchikoro kwacho wobva kuchikoro unonge weitoonekwa kuti iwe ndiwe nherera. Saka ndangoti izvo zvingandizviise mukuimba kuti vanhu vanase kuzviziva kuti zviriko kuti nherera inoshungurudzwa. Right, kunze kwa Culture Love pane here imwe muimbi watichaona zvakare muchidai kunoficha naye mudamba refu ratakabata mukati mezuva ranhasi? Ndiye chete iye munhu akakwanisa kundificha. Nice one. Right, nakurakamboona nziko chipo ichipo chipi chipo izita remunhu here apa maizama kuti kudii? Chipo harizi zita remunhu. Chipo chipo chaunonga utori nacho chipo. Cheshe chaunonga utori nacho chipo kana unga une chekutamba bhora, kana chingava chekunyora, kana chingava chipi zvacho, kana chingava chekushamarara savamafaiti, chipo. Saka unonga utopiwa chipo chekutaura, usina chipo chekutaura kushamarara kwacho kunotonetsa. Saka chipo shandisa ichocho. Roger, zvisinei mhuri yeZimbabwe munozoti kana tichinge tiri pamabhamu launch hatiwanzotaura nekuti tichida kuti mhanzi iende kuvanhu pane zvine zvireka nesimudze kambo.
wadi bati mwana mzera ndoka mwana mzigo chipo kubva una love more mapeto ndiye ndimuka zvakachiya kune pfenyuro yeRadio Zimbabwe achibva kuChipinge akabata mutakunanzwe mangoma ambona vazoti kana richida zviri sikunoloncha vaimbi vesungura antu wanzotaura naikana nekuti manza kuti mhanzi yacho inenge yakatoreba zvekutodaro right pari zvinezvi love more mapeto tikatozoti wewe kunyora kwaunoita mhanzi dzako unodzinyora chirudzii kuti uzouya wakabata chinonzi mhanzi kusvika mustudio zvinembeka zvanyatsotanga sei? ya ndingati mhanzi ndinongonyora chandasangana nacho chinotobuda iri mhanzi chandaona panguva ndotora kushanda nacho kuti ichi ndikachiisa apa chinogona ndikachiimba vanogona kuchigashira vakachifarira uye rikava riri shoko rinodzidzisa richidakadza munhu wese ndotonyora nziyo kana imo muno matitori munomu kutongobuda ndatawa nenziyo. Alright, saka zvinokutorera nguva yakareba sei tomboti mafunga kambo kenyu kamunoda kunyora ameno ndisazive kuti musati manyora kambo mumusoro menyu munenge muchinzwa ichitoimbika here kana kuti munoona ngofunga musina malilitsi ayo kana kuti magitare musingamanzwe musoro? Panenge pasina zvekutoti izvozviita ndatongotanga kufunga kuti song ndoitanga sei ndogona kutodzika padzasi pamustudio ipapo ikatondorikoda izvozvi ikatobuda yataa song ikatofunga kuti ndinova mafaiti vandibata sei chii chaiitika munomu ndotoerenga rudo runonga ruri munomu ndotoona kuti irwo rudo irwo ronga ndibve ndariemba ribve raita song kuti vaita rudo neni zvikafamba soso ndotoimba yataa song hazvitombonitoreri nguva ndikatongofunga songo yacho ndotogadzira kuti ndoisa sei saundi yacho yedakitari melody ndotogadzira zvatopera. Right, love more ndakuraka mwana dziko hwenya kwese kari pasi pezwi rangu kakamira semuchidimbu kari kumashure kwenguva ya hwenya kwese manji kari kutaura pamusoro pemashuga mamwe ano munhu wechikuru ari mudzimai anogona kudanana nemukomana wechidiki achiita rudo naye achifambidzana naye achiita zvemuchihwande asingaudzi vana iye anenge atori nevana vake kana vasikana asingavaudzi kuti ndinemudana nemukomana asi mukomana wayo manje anozogona kuona ndikudana namai asi iri itori bhebhika iyi abva azohwanda futi obva adanana nemwana mai vasingazivi futi aubva atochovhana murudo zvokuti kuti vese vari muchihwande vengochovhana murudo mai vari kuchovhana nemukomana mwana ari kuchovhana nemukomana kusvika pakutoita pamiri vese mai nemwana.
ukambona nziko hwenye kwesenga nochokana bwete wana mzera nega Radio Zimbabwe pomlonje anufama zongona bandine mchina nanzie Love More Mapeto mwana chipinge ndio anufama naye mkati mezura nase alasuna mse Friday waza Friday mpela viki mpela zonjo anzu wangu mafaito wasikara seko Love Joy Mandasa ukambuzuma Love Joy wasikara seko Mai Peter Masomeke Faith Soni ya kuchivu na wasikara wali mwana mchana Araganditi masikara seko ma Radio Zimbabwe ambassadors wase masikara seko masikara seko ma ambassador Akurese kwa muremeze Awiye jemaga matose nefenyuro muri kwa muri gogogo Zuru kuendekere Zonzo magitari mwana mchana Tabi Ujuli wenga Para tunezi love moto ambavu zetu wewe inozi ya chote sesu artistic style kuma kore adarika itade sesu mando ye manzi ya unoroba iwewe kuti wewe pachezo akuno zvirita sei unozviona sei ya inini manzi inoroba inini inotori usungura yakatofanana nesungura dzimwe dzaitorwa kudhara dzaitorwa ndana ana sungura boys kuti kwenda kunana madzibaba uko vana Alec Macheso ndio sungura yandikungofambidzanawo nayo right tikatozozvakada kuti wewe dingindira kana kuti message yauri kuzama kubuditsa mumhanzi yako yakambonatsomira sei ya message yangu ndeyekudzidzisa vechikuru vechidiki wese ari kurarama kuti apa chakanakira ichi ndechichi chakanakira ichi ndechichi vangava vana vadiki ndinonga ndichivapa dzidziso vangava vanhu vakuru ndinovapa dzidziso kuti hamakura kudaro tarisai kumashure kwatakabva uye kwamakabva vana variko vanoda kuti vachengetwe so right pane zvine zvinaura kambona nziko kutonga kwaMwari kakamira sei kamboga ya kutonga kwaMwari nekwekuti Mwari ndiye akatisika akatitivipo pano pane rinoriwo pasi tikararama katipa mweya wekurarama tikakwanisa kurarama nyama iyoyo yakatipa nyama iyoyo zvinogona kungopaurana chero nguva mweya woenda kudenga uko nyama yodzokera pasi saka pasi pano isusu tiripo kudai itambe gu idandaro kudenga ndio kumusha kwetinogara ameno nekusingaperi alright sanda somza kambwaka ndaona Love More muno studio une wauya naye tikada zoti ndiani wauya naye mukati me studio mukati mezora nasi alright uyu anonzi Simba Choga Gabriel muzukuru wangu pandakauya kuno ndiye akandichingura anodrive magonyeti achiambuka kuSouth Africa achiita maorders saka takangota kuti takangosanganira naye achitouyawo ndichisvika saka mumba maanorara ndo mumota make ndo mandiri kutorarawo naye muzaya watengeswa nasekuru kuti muri ana dhana gonyeti alright zvisina here katizwe kambo
kamwana ziko kuchonga kwa mwari manje ndine zingine kudai zvangu unovhura dzinare dzangu ndokupa mkwena kuti munge muchide kunotaura ana love mo mapeto changwa ndibata siripo pamulonyi zvedu mwana mdzara ati ufambira nyaya dzacho kana chokwa ndibata mwana mdzara love mumwa mapeto mwana chipinge mamuzi wacharepera manyaya egonyeta ndizoti ndiora abva naro kuchipinge kana kuti avazongodhumana negonyalo kunoku natala gonyeti nemuzaya right pana zvino izvi love moda mbovuzotiko takatarisa sisu nyaya kana kuti yekusvorwa kana kuti criticism criticism hakusungosorwa chete muna unongoti shamwari maroiro akaita hasiro gitari rako ranga riri off topic kana kuti voice rako ranga riri off harisi kunomechana nemagitari uyezve mafeedbacks anobva kwakawanda kwakasiyana siyana unombosangana una zviri zvinhu zvakaita sezvizvi kuti aya mafambiro aya kana kuti maroiro akaita aya hazvisirizvo unombosangana nazvo here ya kasipaki ikakoko ndiri kutokada ndokanokwenya magezi kuti azoona kutobaka kuti magezi abaka paunoshorwa unonga uchigadzirisa saka kusangana nazvo kuri kuita kushoma nekuti unonga usina panoti zvinyanye kuridzwa vanhu vachinzwa unongoti ukarekodha pamwe pacho zvongoperera mufoni saka ita zoti zvaita zvauya pazviri zvinoenda pazviri zvauya kunoko ndo patakutarisira mashoko mazhinji achadudzirwa navanhu vanoshora ndiri kuvadisisa vanokomenda zvakanaka ndiri kuvadisisa kuti inini ndigadzirise muri kushata nekuti ndichibika mhanzi ino handichibikira varidzi vayo ndivo vateereri pavari kunzwa kunaka nokushata vanonga vechitoti iwe uri kushaisha apa pakanaka asi takatarisa mhanzi yenyu muri munhu ane nguva yakati rebei muri mukati memhanzi mati mambosangana nazvo here utiko munhu anomboisa kana meseji yekutombosvora yekutombonyombotota chaiko chaiko kuti hayi ushamari zvemagitari asi zvako kana ngoti maimbiro akaita hasiriwo ameno makambosangana nazvo here ya ndinombosangana nazvo kumwe kwacho kuma-live shows ndinombosangana nazvo patinomboona mukana wakumboita makete reza nevaimbi vakuru amene tonga titi pamwe nekuti pane munhu waanonga akatarisira chaiye kuti ndiwe toda kuti aridze saka unongoona pamwe pacho vachikukomba pamwe pacho nawo ungotazoziva kuti chii chiri kuitika paunonga uri kutoitawo asi unonga uchiri naso kutopefomawo nemwoyo wese asi uzongoto mukuimbaimba mubvisiso vanhu vasina chinhu ngoti ngoma dzedu tinongonyora tongodziemba pamuromo pasina maiki pasina training yedu kungovhotomoka pasina maiki wasvika pamaiki manje unogona kuti iwe uri kuemba wakutokwidza kii vanhu wozwa kunyaudzwa hazvichanasa kuti hwe ndopete munyakusangana nazvo asi kana muchinge masangana nezvinhu zvakadai so munozvibata sei ndinozvigashira uye ndozama kuti ndigadzirise asi nguva ndoinogona kureba uri kundozama kugadzirisa matambudziko right da urokambona dziko manake kakamira sei mukati mechidimbu ya manake songo iyi manje ndakanga ndidi ndingodzidzisa vanasikana ndichitaura sekuti mwana wangu iwewe zvawakuenda kumusha kwari kundowanikwapo enda waita munhu kwaye nekuti kumusha ikoko kune mitemo yeikoko usatora ya wakabva nayo inini baba vako ndine yangu kunoko iwe wakuenda naye kumusha wakuda kushandisa mitemo yekwa baba ako zvizoona sekuenderana
Takatiko nasuno ndine airtime mazakwatira airtime ndakabata mukati mezora nazi chaunongoita mwana mudhara wasuka na uchingosati wapinda zvako mulingi kana kuti muchannel yenhepfenyuro yeRadio Zimbabwe chaunongoita mwana mudhara nega mutumira vara rakanzi link panamba dzinotidzo 0787 500 002 namba dzinotevera dzinotidzo 0787 500 002 0787 500 002 tikutumira vara rakanzi link ndinobva kutumira link renhepfenyuro uchingowadana zvako pina zvako muchannel wenhepfenyuro ndo machazangatira zvedu unokanda airtime next ndine airtime yakati kuti saka tumira vara rakanzi link ndichinge ndakutumira link racho wapinda muchannel wenhepfenyuro naika unenge wapedza masports ndokamwana nziko manake kari pasi pezwi rangu navmoma peto mwana Chipinge ndiye wandinaye mukati mezora nhazi andikuna mameseji aripinda panapa zvikanzi mafaiti tamira zvedu airtime hatuna airtime zvokutodaro zvikanzi muchinda wamunanye uyo aiwa magitari ake bho zvokuti izwi rake bho zvokuti right pane mameseji mazhinji ari kupinda panapa vanhu vari kubvunza kuti kune mhaka yei tanga tisingamuzive pese apa tazomuziva mukati mezuva ranhasi ameno ndisingaziva kuti ameno munomboitawo malive shows here kana kuti ameno zvinonyatsofamba sei hanzi nevanhu vazhinji hatimuzive muimbi uyu tatanga kutomunzwa mukati mezuva ranhasi ndopatava kutotanga kutomutevera kuti chimunzwawo ameno zvakamira sei ya zvakamira pakuti dambudziko riripo dambudziko riro rakatungamira kuimba kukazotevera hatikwanisi kuita mashows kubudikidza nekuti hatina instrument rekushandisa mari yacho yakaita shoma uye kuti torekodha kudai zvaitotiomera asi nekuda kwemwana komana wakafemerwa panova iye boss Mishek Maranji akakwanisa kunditutumidza kundisvisa kustudio ndikarekodha kusvika kundiudza nhasi kulonji ndikaita ndokuti ndizozikanwa saka vari kuchemera kuti shuwa vasange vasingandizvi ndanga ndiri kutotatarikawo ndichitozama kuti ndoitawo sei kuti ndizikanwe pasi rino asi nekuda kwabosi Maranji nhasi ndasvika ende vandinzwa ende mucharamba muchindinzwa ibudidza ndiwo right love more wataura utiko hatisi kuita mashows hatina zvikwanisiro zvakaita sema-instruments kune vaimbi vakawanda vatinoziva mo vane mukurumbiro vasina ma-instruments vanotsvaga mashows kune vanhu vane ma-instruments chamo vanongoenda vari ivo zvichida pamwe negitari ramo kana kuti magitari vanomaona variko asi basa richitofamba richienda mberi ndisingazivi kuti mimi munombotsvagwa here mashows evanhu vane ma-instruments avo kana kuti macurtain raiser yekuti une muimbi mukuru wawina ipapo ane instrument rake iwe wozonotanga kuparura nhandare ameno munombosanganawo nazvo here kana kuti imimi muri kuzviudza kuti kana tisati tava neinstrument redu hatikwanisi kuenda kunopefoma mashows tiri kuita asi kuti tingotendera mulocal Chipinge chimanimani ndingati inini kazhinji baba ashalo panouya kuChipinge ndini ndinokorobha stage yavo vanozoya kuridza inini ndaridza ipapo ndo mashows angu inonyanya kuita nemamwe inongotorwawo nevamwewo mabhosi vangoriwo nemari dzavo vanoitawo kana vane function dzavo vanongotora nabhosi mambambamba vanombonditorawo vachindiridzisa kumaloji kwavo nei asiwo muno here vamakambotaura navo kumabhosi enyu vamuri kutaura kuti ndodawo zvikwanisiro zvakaita sema-instruments zvokuti ndikwanise kunge ndichidai kunoitawo ma-live shows kana kuti mimi munongomirira ngodedzwa chete mozonoita inyu basa nevane ma-instruments avo zvapera muenda kumba munogara ndakazvitaura kwakawanda kuna ana ivo vana mambambamba ndo akangovaudza kuti ndo chimiro chiripo cheinstrument chingandinesa saka vakangotowa mari ikangobatana zvinoita ivo bosi Maranji vakati zvese ndozivi asi chekutanga ndechekuti mutange kuzikanwa ndotanga kurekodhesai morira moonekwa kuti muriko tozoti kana mari yatenda futi totsvaka instrument saka ndinongoti kuna bosi Maranji pavachangoona zvinhu zvikakwana havachangondiitira sekundiimbisa kwavakaita asi hakusi kuti ndo chete vanonga ndakangomirira kungoti tuzu munhu wese angori nemukana ukutozwa chichemo changu pano utone mukana wakundipawo zvandiri kushuwira uye kundipa mashows ndiri kumatsvaga
Right, masinzukira panapa muimbi adetemba taura kati kuwanzi kana mashozi tinomatsvaga kuti basa redu ringe richifamba ringe richina mberi. Right, Love More uri mukati memagitare kune mwe muimbi ari kunze uku ari kukwata kana kupinda mustudio kana kuti ari funga kuti kumagitare chirombe ndiripi shoko rada kugoredzana nemunhu akaita saiyeyo? Ya munhu kana ari muimbi wotya kubudisa zvauinazo zvingaa zvinoshata ringava voice isina kunaka arifira kanaka kana iwo wakangofhimbika paya pandamboimba chiri chipo paya kuti uchibudise pachena chionekwe iwewe ibva wapinda mustudio uri code uzive nevanhu vanokugadzisa pauri kutadza ende zvakanaka zvinozoya nekunge wambotanga kuita zvakashata saka onekwa muchaunga kuti zvinhu zvako zvione kuonekwa ita mashows nepamwe panoitwa maketerezi and uye usatya kushandira mahala kuti no ndingaenda koridza pasina mari unotoendawo ipapo woridzaridza wopuwa sadza wodya musi wacho iwo nechikwata pachaita chakupa mbudzi rimwe zuva umweni achakupa mombe agumisira kutopuwawo motokari yataa mari zvotoita. Right, ida kutoka mugubisa kana nziko nasi makanganwa ndoka tikupeta nako tiwa tasvika pachikamu chokuvhura nhare dzedu tombotaura nevateereri kakamira sei kambwaka? Ya nhasi makangano kakureva izvoni kuti anongona kuti vabereki baba namai vakazvara vana vavo vanogona kuzvara vana 10 asi vana 10 vavaka vanozotadza kuchengeta vabereki vava vairi chete asi ivo vana vari 10 vakachengetwa nevabereki vaviri chete. Saka ndo pandiri kuti vabereki dzidzisai vana vachiri vadoko mukavarega vachikura musina kuvarayira mangwani vanozokudini vanozokunetsai. Alright, rega tinzwe kambo. Sinezviri ngendivhure nhare dzangu panapa atimutaura nevateereri timuzwa kuti vari kuzvitambira sei vari kuzviona wadi Radio Zimbabwe maswera sei? Maswera zedu maswera sei? Right, muri kufona muri upi? Ndiri kuguruve farm. Muri kufona muri uguruve? Handiri panyadope farm kuguruve. Kuguruve? Ndizvozvo. Right, taurai na Love More mapeto. Mukoma Love More muri sei? Ndinodakara makadini? Ayo hapo zangu mkuru wangu basa murubata kuda mati kuzojana pavoice ringatsenderana nemagitara. Ari kudini asai kutaura ndinase kupazwa chaipo pari kudini? Magitara anenge ari kusfarira matichana voice richenda pamberi saka nyatsotseketudza mushemushe zvifambe zvakanaka. Zvakanaka ipapo ndichapagadzirisa ndinobonga. Handipia. Asi zviri kujaivhika ere? Ayo haikozoze zviri kunzwika hazvo uyo wamukaita naye mufana uyo wamukapika naye uyo hangati kunyanya kupaparika mukazosvika naye futi ngaadzikame muchemuche. Ndokubasa kwake kwakajaira kukupaparika uyo. Ayo anomhanya mufana wacho uyo ajaira zimganzo magitara hanyatsenderana nayo. Handitika? Wamutora nendipaddington mazengera panyando pefamu kuguruyo. Zvakanaka izvozvo asi muwe nekutsaba kwakanaka. Handitiza. Musaneta kuteerera rambai makatisimbisa. Ayo chazotora namba dzenyu dzotaura zvizhinji.
zvakanakisa. Alright, mazvita chimwene usiku kanaka chose. Atuteni ndibaswa nguva dzacho arikantora mumuterera panapa Radio Zimbabwe maswera sei? Right, murufona murubi? Murufona murubi? St. Martins zita ndiani? Right, Murindi taura na Love More. Ndinodakara makadini. Ziri kunakidze? Handitika? Zvakanaka izvozvo, mashoko enyu anopa simbiso yakanaka. Ticharamba takabeta maningi. Hatitsiki chepakati, tosika chekumurwa chega. Hamuoni kuti tsigira kwakanyanya kuti tirambe tichienda mberi. Wazvita kosuzu? Alright, Suzu ini. Shap. 5 minutes in to 10 ndibaswa nguva dzacho. Nepfenyuro ndiye mafaro, nepfenyuro ndiye Radio Zimbabwe, huriya dzombarese Jozi. Asemoni mazoro dzena Remembrance Driving. Radio Zimbabwe maswera sei? Ndokumira mshinge machana renyu nhaika moterera kuno kweresi muregedza kuterera kurunhare kwenyu tinenge takukwikwidzaana kuti muda kuzinzwa muchitaura isi kuno kumangamirirwa neruzhinji rweZimbabwe nhaika vanhu vese vakaterera Radio Zimbabwe maswera sei? Taswera yedu maswera omukoma mafight maswera seweni. Taswera sedu right zita ndiani? Ndisabhuku muyengo kungwe kwakazangarare. Kwakazangarare. Sabhuku muyengwa. Mazano makuseni hamusi kumutsa paredhiyo mune makarara ka? Ndakarara wena. Ndikukunzwa hangu mazano kuti hope dzikuwanisa zvisinei taura ina Love More. Makadini mukoma Love More? Ndakagwinya makadini henyu. Haiwa tinofara zvikuru nenziyo dzako dzakanaka wena. Dzakanaka handiti? Dzakanakisa dzandataka kunzwa dzese hapana kana kandabvunzwa kakashata. Ndinobonga handikoni nokuembera. Ende ndinoti urambe wakadaro ukadzokere mumashure. Handichatombokotoki. Ichoko hadi zvinofadza wakachinga wena. Ziyo dzako dzakanakisa. Zvakanaka muchiramba muchititsigira kuti zvirambe zvichienda kumberi. Zvakanaka dai matombosvikawo karoi kuno kuchita malive show. Tichauya kubudikidza nenhepo yenyuro ineyi. Zvichatiita kuti tisvike ikoko. Haiwa ndinotenda zvikuru mwana mai. Ndobonga. Mazvita Sabhuku. Right, Love More namba dzako dzenhare ndo dzinoti kudi dzekuti izvozvizvi vanhu kana vakafona vanotaura newe panamba dzako dzenhare. Dzinoti kudi namba dzako dzenhare? Namba dzangu dzenhare kana kuti rukunga dzinoti 0773 051 867 0773 051 867. Kufona nepa app tobatika. Right, kufona zvakana nepa WhatsApp munobatika ipapo. Right, namba dzavo dzinoti 0773 051 867 ndodzokrodza zvangu 0773 051 867 ndozoti Love More isafuni yako pa silent. Isafuni yako pa silent wazvitako this week 2 minutes to 10 0773 051 867 0773 051 867. Right, Love More iwewe damba rifora kwere kuti risvike kuvanhu uchanga uchizvifambisa sei marketing strategy yako? Damba refu iri inini ndine social media platform dzangu dzendinoshandisa pa TikTok Love Mumapeto vanodibata, Facebook zvoda zve Express Band, Instagram zvoda zve Love Mumapeto.
YouTube zvoda zveexpress band vanoona ipapo, email zvoda zveexpress. Panamba dzimwe futi dzinobatika paapp 0773 171 805 kufona nekukola nepo app dzinobatika futi ipapo. mungatangidza zvakare 0773 171 805. Alright, dzimwe namba dzalafu mondo dzinotidzo 0773 171 805 ndodzongorodzanaika 0773 171 805 kana pane dzekutanga dzinotidzo 0773 051 867 0773 051 867. Levu wazvitako nekuya kwawaita kunepfenyero ZBC Radio Zimbabwe chida kunoparura damba refu rako zviri pamutemo. Ndinobonga. Hiswe ku 10 o'clock. Kanaka muri yeZimbabwe nawo dzichiverengwa naDeliwe Matonsi. Mutungamiri wenyika Comrade Emmerson Mnangagwa vati hurumende inoramba ichitsigira zvezvara zvemuno zvinodzidza kunze kwenyika uye yakagadzirira kuwanisa mukana wekuti vabatsire mukushandiswa kweruzivo rwesayensi. Comrade Mnangagwa vanogara vachiita misangano nevadzidzi vemuno vanodzidza kunze kwenyika pose pavanoshanya kunze kwenyika. Vadzidzi vemuno vanodzidza kuRussia vauya neuwandu hwavo kuzoita musangano nemutungamiri wenyika Comrade Emmerson Mnangagwa. Comrade Mnangagwa vavimbisa vadzidzi ava kuti hurumende icharamba ichichengetedza zvizvara zvayo uye nekutora matanho anoita kuti vabudirire. Vadzidzi kubva kumayunivhesiti akatsaukana